Tirechizwe baba nyenyi. Shenzerezai. Tererai nyaya idzi mutubatse kutonga. Tangai baba. Kutangira pakuti makatonga nyaya yemukadzi wangu wekukupira ropa. Madaro tasvika kubadhi yakuzofa. Ndabva taparadza. Taurisai. Ndabva taparadza. Taparadzana. Ndakatumwa nebasa nehurumende kuenda kwandikashandira mumatsvengo. Unova kwandaiziva nanamana. Vaziva kuvaona kwete nezvekengesaita. Ndakasvika ndiri kuita basa ndikavaona amai avo vakanditi ndikavabvunza amai muri kuitei vakanditi handikagara hangu ndiri kwachira ko ndane 2 years ndasiyana munhu ndakati nini kunokudaini nowo mukadzi ndava namabi yangu wezire rangu rinogona kutendereka zuva raakudoka ndikati hawa ndokutaurirana ndokuita amai ava vane hondo amai ava tichirarama kubva patikatanga kuonana ndofunga 3 months ndozotikararama tiri rimwe vese nguva yebva ipapo ihondo chetu izvozvi zvinenge vanisungisa kumapurisa ndingati vane katatu vatinomusungisa kumapurisa izvozvi zvinditori nekoti kesi yatofanira kunopinda swa yakunoda zvekare namaiwa musi wechipiri chatabva ichochi vakatuma vakaenda kumapurisa vakati ndine kuti mapurisa akauya poseta pamba vachizama kutsvaga pfuti yavakanga vatsanangura inini ndanetseka zvikuru namai ava vandishungurudza zvekuti handichatomboziima vakanditiwo havana murume tagara mu3 months murume wavo akaripota pamutata oti murume wavo ingane vakadzi vairi umwe wacho ingane chapter 37 uyu ava venge vasina kuchata zvokuti vaenda vakazosedzwa vakatanga kutofona ndikaidayira foni yake ande panyaya yenyu iyo nharaunda yese haina basa yekumba kwavo isiyana naye mato mukadzi nemurume makatorana rini takatorana ndikatanga kugara tese muna October 2022 kusvika up to now ndinoda kuzivisa kuti makwira dare muchichiya apa kubva 22 titori paseparation mukuru wangu musoro wenyaya ndore basi Kuzorananiswa here kana kuti amuchada mukadzi inini ndatambudzika nemukadzi ndakati isusu ngatisiyana tichiri pedyo ndo pane nyaya amani makateerera baba vachitaura Mazire tamurisai vanhu vese ndafara nekuti ndasvika pano nekuti kugara kutonetsa Mazire ndakaita murume uyu ari muhondo 23 years ndine 14 years ndopetakabatana ndobva taita zvandakaita ndakaita pregnant ndikaita miscarriage ndakatadza kupusha mwana akatokudara mai vangu vakaviga pabva ipapo ndakasara ndaambana ndobva ndatorana nemurume ane 37 muchake ndobva ndagara ndakashinga kugara upenyu hwese ipapo asi vana vakura pakaitwe kuti 37 yakandikwesta inini amai ibvai marriage yenyaya kudhara musaisanganisa ine handisva kuzwa isiti ava vati mandionesa moto ini madzoka kuti ndatonzwisa chimwe chinhu wakambeka ri mukomana nemusikana nguva yehondo ndizvozvo ipapo nguva yehondo wamukomana nemusikana ava vazodzokera kubasa ndakuti ndinobatanidza nyaya yakanditaura madzokera kubasa mai mainso kunoita zvamaiita matumo ikoko kwamakamboshandira ndokumva ndokwamakaoparita nguva yehondo handizvozvo kwamadzokerapo kwamati kuita si kwamati kusangana futi handizvozvo kwamati aine mukadzi uyu ndamuda mwenga ngambodzoka kumbatigara tese sezvo makanga musina mukadzi ndakuedza kubatanidza nyaya yenyu tipinde panzvimbo imwe chetifambidzana pamatisakutakura mudzimai kubva kuchiadzwa kwamauya naye kwamunogara mogara kupi
mugara kupi chiti parititi pamatanga kugara mukadzi from October 2022 but mukadzi uya machina andionesa moto handiti moto wacho yesa mukufungei nezvake muda kuti mugadzise tibvunze kuti kugara sei nemurume kwete kukumbira kuti paradzai ndiri mupenyu baba imi makabva munomudarika ndichoka muchibva nenyaya yekuti mumwe mukadzi iye akakubira munhu aiye isinyaya tikaitonga yagadzirika nhasi madzoka futi mudare mukadzi awe chingani andiri ngati iye wechifo wechifo Amai vari kuti 6. mawa chingani nama amai avo vari kuwedzera kuti tirambe tiri pamwe chete aiwaka Amai vati 6. ini 6 atiwana muzafoka alright amai magara nako 2 years 2 years hatina kugara tiri pamwe chete 2023 up to now tasvika October memani 2 years handiti saka imimi hamuchada amai avo choka ndizvozvo amai ainzi achakudai ndo pangada kuti svika une makore mangani mudani 66 vamai 61 taura yeyanza ndichakudai ini ndashaya muchatonoda kupasa nditongonoti vanhu vada vangobatana zvavo mukufa mukudetsana vaenda vari pachi taura yenyama iyi ndamhanya murume ndaimira ndinyatsotara zvinhu urizva mumudeni ndinomuda saka ndichirangira baki kukurambira hamambotani kuramba inini kuti nditoti pandakamuona achinditi handei ariye akandanga ndinaye paumanara wangu ndakatofara saka chandiri kumuitira ndechekuti rudo rwedu rwakange rwuripo asi ini maurire ndakaita ndakatora ndichitsvagawo kuti pamwe ndine pfuma yangu zvokuti tete vationa vakati imi mari yeminayo kuda maende kunotenga kubhindura ndo vakati aiwa ini ndarapa ndine minda miri ndinogara naye pano hondo iripo mukadzi akaona mumwe mukadzi anoita hondo mumwe wangu kuti azvione kuti ndakura handifaniri kuita mumwe mukadzi pakaita manzuzu pamusha anouya vaya vanorapa vakauya kechitatu ndakati baba yemwana uya hwai kurapa hwai kunoita vanhu ava vanouye kurapa here kana kuti kudini asi vanhu zvavaisvika vakaona pamba pakasina chinhu asi ndaindine mari almost like 3000 tichidya tichiita zvataita mari yacho muecocash yaipinde mumuonini mako iye ndiyaende kutaundi echitora akatanga kuchinyanya dzake dzakatanga kuchinya saka vakadzi ava vemanzuzu vakaona sekunge uyu ane mari ndobva vatanga kuita question ndobva takwidzwa gomo iyeyo akabva ataura kuti imini iwewe vanatete vanga vari pokaisa nekuti ndakanotorwa nanatete kwakauya natete kumusha kubocha iwewe mukadzi haufaniri kuchaekite zvoukadzi mugomo muno ari kuekita zvoukadzi ndisoko kutaura n'anga iyoyo yakabara yakafoni ndakarwadziwa ndakabvunza anatete kuti ndizvo here anatete zvikati aiwa nyararai maizuru tipedze basa takagara naini days mugomo imomo tikati imomo mugomo aenda kunotora tete akarasa zvitupa zvese nezvinhu zvose akati uroi hwako huya hutano gomo redu gomo irorero akarasa zveshuwa zvese ronzi chigomo ndikati aiwa ndinorume ndaita Zinonzi chigomora. asi ngomakurira paritreat chemanzi ndobva papera izvozvo pakauya mupurisa wedu regai ndinyatsozvitaura manatsa mapurisa auya mupurisa akandipe tsamba ini ndandiri munhu waingumweni akati munape murume wenyu imi makanga manyora kuti makwira mugomo uyai kuni akati iwe urui wako wandita futi kuti ndibatwe namambo ndimuroya ndaita sei inini shungu dzangu kuti ndichichema ndandichitori kuti mambo wacho kuti aindaiswa pandinoiswa uroi hwangu hwabuda wandinoita ndo wandinomushungurudzira iye akabva ati achiburuka gomo akabva anogara kumabhani maitei mugomo mugomo maitwe zvemanzuzu makahayiwa kombi mbiri dzakauya mai mutori ne60 vanhu vakauyamo pane mamashiya ekuharare mabhazi vakauya ipapomarengi mashichi zvokuti ini ndakatongopedza gomo riya ndakangoita muenzi nanhasi ndiri muenzi ndikatiri kurarama ndobva taburuka tikutaura mamini polisi nekuti nyaya iyi yakarebesa taburuka akabva atanga kubva pamudhedha akati regai handichadi uri muropa ndikangogeza ndikaenda kune tina akati uri muropa
ndikabva ndobva aende kumabhani ndokunogara 3 months. Inini samai ndakuda kunzwa kuzungunuka ndakaramba ndakagara. Ndobva abvako kumabhani. Hatisati tamboitaurira munhu enda ndisingabvumidzwi kana kumuvha kana kuona munhu kana wendakaona ndisabvuguni chindoti magariro angu kana kumira chakanaka. Vakati kana mukaenda kumutembo. Ndobva ndaona munyori ndakamutaurira muno. Inini ndaikukumbira zvinhu zvekudya kubavharira zvinhu zvose nemagurupezi zvose zvatakatenga. Takainivheste fodya akavharira. Nanhasi zvakavharira. Makainvesta mufodya nemari yangu. Zvese izvo zvekutaura kuno mukapinda mumamedo akavharira. Hapana chinhu. Ari kuti akazi enda ibva pano. Saka inini ndaona kudaro ndakaende kohanda kumapurisa ndikapuwe mupisi kudai kunoni nekushushwa iko kundigori mupisi order. Apa kumangara kwavari protection. Ndakange ndichiti pamunhu tichandotaurana sezvatakaita ziya kuti tamboonana tikaite mamistakes tichataura. Iye mukadzi wemanzuzuri ndopakaita pane mukadzi aitouya achipinda ndeti vanopinda nepazvinopinda handinozvinzwa zvangu asimbise mukadzi minzi yake iri yekuti chimuvha auye semumuvhira wakaita munhu wakamuvhaga chino ndakati handimuvhibha 61 ndinoendei handina pekugara uko kwangu uko kwakanzi ne37 inobva yatodzera patakadaidzwa rega ndimupinda musasangaize nyaya amai akasiyana nenyaya yekwamakabva ku37 ndininapo nokuti ndikapindeko ndikanyasa kuti ndiite nyaya baba mazvinzwa I'm sure nyaya yekamboya kuno kwira gombe ichokwadi nyaya yegombe kasamsani mabhadharani ndakabhadhara mabhadhara ichi mabhadhara mukadzi wenyu ndakabhadhara inini handindakanditendeka nyaya yegombe mabhadhara ndakabhadhara kuti makandii sei baba ini nyaya dzenyu dziri kuramba dzichidzokera pamwe chete pamwe nyaya yenyu yemudzimai akaenda neyemukadzi uyo hazvisi kusiyana ndezvokuti maitenda kumanjuzu tichita sei zvirongori zvimwe chete chii chinomboitika pamunhu wekutanga ishe hatina kumbinda maji ndati nyaya dzenyu hadzina kusiyana neuyu weropa uyu hatina kumbinda maji yakazobuda futi the same asi kare kana ndaakunoiteera zvinobuda zvakafanana futi yakanga ine zvinhu zvenganga mukati izvo zvakanga zvirimo futi iye ega pachezvake inini kutanga kuenda kumanjuzu ndepandatanga kuenda pandakakuzobvuma manjuzu yegome yandakwira mazobvuma yegome ndikuiguma ishe apa pane nyaya dzataurwa dzandoda kuti ndirambe ishe sati asvika pataurwa nyaya yemari ye3000 ye3000 mari yavo yaisvikira maakaundi yangu akaundi yangu inokwanisa kunotorwa nebank statement haidariki $800 osi asi nguva yekuseva masamoni ndaipanzi haidariki $800 pataurwa nyaya kuti akarogwa nemurume avasiyana naye bata pekuti ndakatanga kurara naye ipapo ndopandikunoramba ndikuramba kuti handina kutanga kurara naye ari kufabricata nyaya iyi yekutanga iyi akatanga kurorwa nemucomrade ainzi Loti waanozvakaisaka baba wangu ndara zwisisai dzeusikana wamukatamba handinei nadzo ndopungana kurambidza dzese dzekumusoro kwema37 dzamukasangana kana kuhondo aiso nyaya yapinda mudariro nyaya yapinda mudariro ndekuti amai avo auchavada iva kuti aiwa inini ndakainvesta mari kunani kwauri zvakuti investa mari kwauri kuti ndakainvesta mari kwauri ndikati mafodya iye zvino wandishandisa uri ndi mukadzi wechi4 kana wechi6 hauchandida ura kundibvisa semabvisa wakaita mwoyo ini ndakati ndine 60 zvakuti 61 mungafunga kuti nhamba yechitupa 61 kutorwa inhamba yemakore ndomabatira ndaita vane 61 years dzekurarama saka kuti ndine 61 years dzangu dzandinadzo handichakwanisa kuti ndita sei nditange umwe upenyu ende for sure ininika ndiri kuzvinzwisisa but ndoda kuti undipe reason yakakwana chaichai notenda ishe pamari yekutangwa yekuinvesta sinogona kutonotora bank statement inotsanangura nezvemari ndasiyana naiwe amai ava chiponzera kuti ndidaro
vari kundithreatena kuti iwewe ndinobva pano wabvuwa. Amai ava ndovabata nemishonga kakawanda pamusha. Ndo nyaya dzandinetsa kuti ndodini nadzo. Vakauya nezvinhu zvakasiyana musuwa watora amai vakanditi iwewe ndiwakanotsvaga amai vanonekauvanatu akatanga kuita zvemishonga pamba pakwe pakati pakwe iwewe naamai vanya ndinishe asi inini akasvika patori nen'anga yedu iwewe wandipinduka mandakubvunza dai wachimirira kuti nzokuti inini wewe ndakubvunza kuti ndichati kudii ndiundimvisa inini ndakubvunza ndiri kuti iwewe ndiunodambudzika hongu ndingavekuti aiwa kana uchiramba ndiri kuramba pana mai ako kuti dambudziko racho nderei rekuti ndasiyana nevakadzi vakadi sandifungiri iwewe ndiunodambudziko rokuti iwewe ndiwakabvumira mushonga kuya pamba vanhu pako uye anga asingaite zvemushonga ndida kupapindura ichi komupapindura senge uri ndiwambotaura kuti ndini ndakatanga kuita zvemushonga ndabvuma wega kuti amai ava vaizvitimupostori vakauyaambosiyanapotsatsanuri amai avo kwandiri chivaona vakanditi ndikubvunza nai murume ndoda kufamba nevachisumudzira mama dana kwenguva yakadii kuzoti uve nawo kumba tangeti mama dana nawo kwenguva yakadii kuti vave kumba 5 days 5 days baba chiri kuyeuka timasara nyaya uno baba masara nyaya gomo uzutaura namaya baba vakugoda kuzviramba kuti andokwira gomo baba vatimbudzi nato zvedza muri kumabvunza kuti makabhadhara here kana dzakauya ndakabhadhara uyu nzei kuti pavakakwira mugomo wakadzika nezvitupa yakati zvinoratidza kuti munhu mupenyu madzika munazvo zvitupa zvangu zvakarasika ndadzika gomo makazowana here handina kuzwana zvese zvinoratidza kuti munhu mupenyu zvinoratidza kuti munhu anozikanwa munyika makadzika nazvo gomo handina chandikabuda sei zvakaitika saizvozvo chakandinetsa amai ava musablame amai ava mukuru wangu sablame gomo ramukutaura ndorati kana mafupa here akwete kutaura chemhanza makomo eyanoita sei pamusoro panati kaona mapfupa hapana here danga rinenge chikavakwa chinenge chocheketwa mombe chiripo anenge masvingo eningirikirava akapo ane makore mangani hauna kupinda emuninga hauna kupinda emuninga mai atina naiwe hauna kupinda muninga naima hamuna kupinda emuninga miyamunzwe taurei aiwa tauraika bako tinga tikuti bako pavakatanga kukwira mazuva matatu ndakange ndiri kumusha andipa $20 echinoti enda unope hanzvadzi dzako kuti tiri kuuya ndobva ndasvika matomugomo amai pamabvunzo nini mapanzo zvanzi pamukakwira mugomo ramukakwira rachiriro hamuna here nyaya iri apa varume tingatenderere is 66 years old she is 61 mudharaura iri muridzi weplot zveshuwa hapana anoramba isarudzo rake kuramba mukadzi isarudzo yake hapana anoramba amai ava mugara pai mbeu ine forums poitawo dzimwe sepanhu vakabva vakadza vakawanda muforums wematinogara iye anogarawo asi imi mune 2 years makadzona dziripo dzingaidzi makadzona dziripo hapana chinhu chamavaka kunze kwokuyunivhesita kuti muite mese fodya ndizvozvo asi maita investment makazopanana mari ndizvozvo ndakavapa 1,500 mwapa 1.5 chidzorera mari yavo dzora mari yavo profit kweminokundikanganisa sei ndafamba kuti mamuna kamuyengetedza kusvika mugomo nyaya isiripo nyaya goma anga sikapinda apa ndatoda kangano ndadzoka kunyaya kwangu mamunivhiringisa
ini ndikuti murume uyu teeraisapo murume uyu ari mukadzi wainvesta ati ndakamudzurira mari yangu yake yaakashanda yaakandipa ranizwa 1500 amboiramba alright haana here kuita profit kwei profit omwamba mari ndatenda ichi muakaunti mangu mari yakapitira muakaunti 800 ndo mari yakaitwa ndakazobaya 1500 gara masiya nyaya kati makari mafodya ndakupinda nyaya yekupinda mari muakaunti makari mafodya maita investment bese makazompa mari mwapa wakazi 500 ndo mari yanga yaisaka mukadzi yange ine profit plus mari yakaita machinja kuti ini ndikukudza nyaya ikai ndekuti baba vapedza naye mukadzi ari kuongorora zvakawanda okuzuzwa sabhuku mukadzi ari kuongorora zvakawanda tinoramba chitenderera sabhuku maita basa maoni amai ava vane 61 years kana murume achida kuabudisa mumusha ngaadzuri muswa wacho kutoita dai timbofunga nezvazvo ndachitotaura mashoma shoma kwamuri baba muri kutungamirirwa nevafana vachenjeri vada kutora mari yamunayo shoma iyoyo hakuna manjuzi eza mukuti kuita zvimakunyepa mukutenyepera vapfana kutsvaka mari dai hondo pamwe semuhondo maunga vari kuti manjuzi